Kwaiwai vanobva kunorira pfini tauya nonhau dzomanhoko dzomusi wechishanu zuva rogumi nosere mwedzi uno waChikumi. Zvakati wano zuro nomuongorori mukuru wehurumende zvakaburika ende zviri kuhwadza mabiya angu. Wanhu hurumende wamugore ra2019 wagoita kupfura mari nomusana chaiwo kuita kupfatsura kuita hopfini riri kuja munda waribe kurima. Ipapa wakasenzesa mari inoita mabhiriyoni 9 omari yomunyika waribe kana kubvumiwa. Ipapa pakabhadhawa imwe mari inoita mamiliyoni 570 emari yenge isingafaniri kubhadhawa ba. Bazi rinoringana zveutano riribe kuburitsa mapepa okuti wagobhadhara sei mari inoita mamiliyoni 2 ano zviuru 200 kuwanhu wanga waita basa kuhurumende. Pakarepo bazi rozvokuteka nodzimotika ragoburitsa mari inoita mamiliyoni 350 asi zvisingafaniri kudaro. Bazi raKesti Coventry rowechidiki rakatenga dzimotika 14 asi padzimotika motika 2 dzanga dziri bekubuda apa dzakasobhadhawa mari mugore ra2017 chairo. Pari kuhwadza mabiya angu wana mambo waribe kusarirawo bazi rawo ragotenga dzimotika dzinosvika 4 dzorudzi rwemadouble cab dzoIsuzu asi wakabhadhara mari inoita yokuAmerica zviuru 500 asi wachifanira kubhadhara zviuru 200 bedzi. Zvinotohwadza kufunga mabiya angu idi wakapfa aiwa paribe chawagoboya. HeNrietta Rushwaya agoita Muyembe wavhundutsa vanhu vazhinji apo agoreketa iye kuti akuda kuti agomise nyaya dzokubiwa kwegoridhe munyika. Zvinotohwadza mabiya angu kuti mbavha ndiyo yakutoti ndiyo ida kumisa humbavha idi wakapfa aiwa paribe chawagoona idi. Makonde hurungwe nekariba anozoroma nhoko dzakaisiwa pamumwe mupfigwa wakaingidziwa nehurumende. Kwai zvinhu zviri kuitika ikweyo zviri kukonzerwa nevanhu vari kutengesana foja apo pabodzipo nevanhu vasiri kuita ba zvokutedzera zviri kudiwa neutano. Idi pakugonyangara tinaita bauru kuramba takangwarira mabiya angu. Zimbabwe yagotiyo mazuva 3 ari kuteera mureza unenge uchiburutsiwa uri pakati nopakati tiri kuchema waKenneth Kaunda. Pakarepo wabva wareketa iwo kuti Fata Ribeiro wagopfa nozuro waitiwa gamba ronyika. Toramba tichiti mweya yawo izorore murugare. Wanhu vari kukurudzirwa kuti vagoende koringa padandemutande kuti waripo chere gwaro revanhu vanovhota. Gwaro riri kuoneka www.bvrinspection.zec.org.zw. Tinaita bau tiende koringa ipapo. Wanoita zvokuongorora notsvakurudzo weAfrobarometer wagotiwo wanhu vanosvika zvikamu 61 kubva muzana zvevanhu vomunyika wawagobvunzana nawo vari kuti nyika iri kuenda kumawere. Heno mabiya angu zviri kwamuri kuziva zviri kuitika. Wanhu wokumupedza namo wagotiwo wada kuona kuti hurumende inogowaita sei apo wabenhuka kumisika yawo kotengesa mabhero. Ipapa mazitya anga ari farara ari tacha zvokutoti wazhinji wanga wari kutoenda kotengawo. Heno mabiya angu nodenda ririko zvichagotekaira sei. Tamirira kuona kuti wachiwenga wachagowadini. Kuno kamoto kainge kapfutsa muno imwe muzinda wemapurisa kuguta roBulawayo kuSouthampton. Ipapa pari kutohwadza nokuti kwai ipapa ndo kunoita basa rowanhu vomumaofisi wokumapurisa. Tiri kufara kuti moto wacho uribe kuenderera mberi wadzimiwa nokuchimbidza chaiko. Tinozvitenda izvi. Kuno womuZimbabwe wairi wanoita zvokudhirowa tumufananidzo tuwechidiki notunosekesa waisiwa pane wanhu wazhinji wari kunzi noDisney wagobatsira kugadzira imwe firimu. Toramba tichiwatenda wechidiki wawa. Tiringe hedu dziri kuitika pasirese. Paino EFF wada kuti wachiende
koita zvokuratidzira wari pamuzinda wevanhu wari kutadza kubvumira mumwe mishonga inodzivirira dzihwamupengo kuti ibvumiwe munyika. Ipapa wati izvi zvichagoitika chishanu chiri kuteera vamwe wagoringa wagoti izvi zviri benzero nokutoti ipapa kuunganaku kunodiwa kuti kuitike munguva yedzihwamupengo yakadari. Heno mabi yangu, Botswana yagoti iyo iri kuita mazuva manomwe chaiwo kuchema Kenneth Kaunda. Toramba tichindoti mweya wache uzorore murugare. KuUganda kwai mweya wokufema uri kuita kudiwa chaizvo nevazhinji, ende wanomari wari kundotenga wachizvipa waiga mudzimba apa wari kuhwara nechirwere chedzihwamupengo. Wanoringa nezveutano wati izvi zvinokurudzirwa izvi dai watombozvimira zvokudando. Kuno rimwe sangano rakazvimira rega kuRwanda riri kuita kuendesa hurumende kumataurodzi mhosva nokuda kuti ibvumire zvokubisa nhumbu. Kwai kubisa mimba dzondo kwaakudikana kuti kuibvumiwe kuitira kuti kuitiwe zviri pachena uye zviri pamutemo. Wapwere wari kuramba wachindopfa nenhau yekuitira zvisiri pamutemo. Heno mabi yangu, pasi parohwa nyundo. Tigray kwai kwaita hondo iri kuramba iri ikweyo, iri kuramba ichindoita kuti zviite zvakanyangaritsa. Wanamai kwanzi wanzwa nokubhinyiwa ikweyo zvokutoti palibe chisvinu. Masoja wehurumende yeEthiopia ari kuramba achindosikinya tukono. Tinoemba kuti zvinokuwa makuno yano, asi zvakanyangaritsa chaizvo. KuHong Kong kwaita vanhu vaita kuita tacha chaiyo yokuti watenge pepanhau rinoringa nezvo mutongo wegutsa ruzhinji. Pepanhau ri kwairatanda nyasi rakanzi Apple Daily. Toramba tichivimba kuti vanhu veikweyo vachabvumiwa kuti vagoitewo zvokusununguka sovamwe vese pasi rese. Zuva ramangwana kuAmerica ranzi riite zuva rozororo nodare reparamende. Vanhu vavhota nyasi mudare reparamende kuitira kuti varangarire zuva rakamisiwa nyaya dzokusenzesiwa kuribe mano kuvanhu vatema. Toramba tichitenda wagona kuita izvi. Tiri ipapo mabi yangu. Aiwa, todifamira pano panyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.